Halo? Maneiro? Ndaswera kana maswerawo. Ndiyana kutaura. Ndi Mr. Nira. Ndiri kumira kutaurawo nemukadzi wenyu. Mukadzi wenyu N Nira. No, ingoti ndibaba watakudzwa ndiri kuno ku-DZ. Iti ndibaba watakudzwa handiziye ba no, she doesn't need to know me but ndinomuziya hangu. Okay, maita basa. Nayo ndibaba takudzwa vari kuno ku-DZ. Iwo unoita basa rekunyorera hurumende kuti zodwa save muno muHarare. Aiwa, ndikuti iwo unoita basa rekunyorera hurumende kuti zodwa achauye kuno kuHarare kuzotibvisira mabhurugwa. Uchatibvisira iwo bhurugwa racho. Ndikuti iwo unoti zodwa achauye kuno kuzotibvisira mabhurugwa. Iwo uchatibvisira here bhurugwa racho here? Uchatibvisira bhurugwa racho iwo? No, because we are paying our monies, and we are paying our monies panapa kuti tione zodwa asina kupeka. Zvekuti iwo unopinda papi. Unopinda papi iwo, where do you enter panyaya zodwa? Unopinda papacho. You are in Johannesburg, wakagara kuJoburg koko. Panaka mbokuti iwo ibva kuJoburg. Panaka kuti ibva kuStudio 263. Panaka kuti iwo usakisana na Wellington DWP go kuStudio 263. Saka iwo unopinda papanyaya zodwa. Where do you enter panyaya zodwa? Unofeka here bhurugwa iwo. Ndati iwo unofeka here bhurugwa. Yes, unofeka bhurugwa rako handiti. That is your choice that you are making. Saka kana zodwa afunga kuti kusafeka bhurugwa iwo chikukuvava chii? Chakutokonya iwo chii panyaya zodwa kusafeka bhurugwa rake? No, you are very stupid. You are very stupid. No, leave Zodwa alone. If Zodwa decides not to wear panties, it is up to her. And Zodwa ndiye muridzi wejira. Akada kufuga, akada kuwaridza, akada kuripeta, oritseta apo ora pasamende ndizvozvo. No, you've got a very bad attitude. No, I don't like your attitude. No, I don't like your attitude. You are quick to be an activist and an orthodox activist. Ucheta basa rekungofambira mapendi ndo akangwarira mapendi yo. Because no Zimbabwe, there's other pressing issues. There's issues to do with girls being raped and my sanitary pads, but you're not saying anything. No, you're stupid. Nonsense. Can you imagine?